Oh, this is your phone. This is your mama's phone. It's a little bit I'm getting better to go shut up speaker in getting the volume. When's it? Payari. I put my eyes on something. So I don't make any. Only for you, don't worry. Hello guys. Hey guys. Jeez. Hello. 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 Netsai. Hello. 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 Excuse me. What I did not say stuck with hello. Ukunzwa. Right, but then I don't test to speak. All right. So you can speak. So okay. It's okay. I didn't need the speaker to kunzwa takala second I could drop around Shimbo. Then I'll call you back. That way life. Okay. All right, sure. Right. Hello guys, Maskara say Maneru Mamuka say. Au Sibangile. Au batu. Nice Sibangile. Chokwa dishuwa ere. Shaka oma. Thank you. Maskara say Mamuka say Maneru Matima Nanyika Jit Aiwaka guys. It has been long. Gatsangane Pachilonga Chizara Nasa Ditika Padenya inoti depression. Hanitika depression. I was sorry guys, the past week it has been hectic to me guys. Anyway guys, it's a real life story. I will come in yangu nyaya kaitika fikira pera kuti mundu onenda kati zi zokuti I had to put all these shows on hold antika ndichimbodila ne crisis yanga iripo antika to those vandinavo ku WhatsApp group redu remadzimai vanoziva what transpired and but anyway, today is not about me, guys. It's about a certain person. It takes somebody who's very courageous, somebody very strong. Antika kuti auye pano palaivo. Azo dakutaura. Nezwe rwendo rwakafamba. Mechino chinozi depression. Right? Tinongonzwa wedde kuti depression. What? Again, the moods of on life. Right. Tinongonzwa kuti depression guys. We don't know kuti depression chi. Timamwe tinotoseka when we hear the word depression. Antika because atizviziye kuti chinozi depression chi. Antika probably unotori nayo kana kuti wakatombo ma symptoms acho unawo kana kuti une hama uri ya ma symptoms acho unawo but because atina ukama wakaziva and wakakwana tine auna knowledge yakakwana nezvekuti chinozi depression chi tinopedzera takuseka topedza kutukana mukufambamo kuti ari depressed uyu depression musiyei andimaona depression inomudaro antika pamwe iwe wacho unotorionayo uri kudza mumwe munhu depression chii chinombozi depression guys depression inobata vanhu vakaita sei antimazviona inobata vanhu vakaita sei inobata vanhu vakapusa here inobata vanhu vakasina kudzidza here sesu inobata vachemberere sesu inobata here vari kuAfrica inobata here vanhu vari kudiaspora inobata ani depression antika hatizivi antika it's a very good topic anyway muzuva ranhasi guys we have a guest antika because achitaura nyaya yake
handitika yaachada kutaura handitika. So ntaona kuti maybe semunhu achiri tisavhure maronda stereki because people they tend to love kana kwava kumagroups uku uzooneka waisa comment vanhu vakati aya tibvire ndimi vaya vakatanza mune depression handitika kuti timuprotecte nanditika ndaona kuti zviri nani ene zvekufona ndisamuunze palife ndatambotoita life obudikira but no ndazogaya kuti no tine vamwe vanhu right now. Social media is evil guys, social media is evil kusvika to the extent yekuti atianzwisise kuti tikutamba kugumira papi hanimaona takutamba zvokubvarukira zvokuenda hanimaona. So mangwana munhu anoonekwa musikana konzi wakumudza nezvedepression pandika iye munhu maybe she's trying to fight off this depression kana kuti she has fought off this depression umwe munhu womurangaridza nezvazvo. So ndaona kuti zviri nani afone ataure nyaya yake over the phone and I had to change her name again. So muzuva ranhasi ndichamuti Netsai antika ndichamutumidza sari kuti Netsai kuti tinzwe nyaya yake zvizere kuti chii chinonzi depression chakaitrigger depression kwaari iye chii zvakafamba sei akaiwana kupi inotengeswa kupiko depression iyi chiko chinombonzi zviri kufamba seiko tinosonzwisisa handichimaona. Ndosaka ndati tiungane pano guys zvinobatsira kuti dei manga magona kuti mudeedze vamwe guys mukwanisa kutega vamwe tega vako 5 ukawana vako 5 vaunotega kuti vasasarire handimaona. I know kuti pamanyaya dzakafanana neidzidzi vanhu havawanzo kudzifarira vanowanzo kufarira nyaya dzekuti kukanzi cheaters series part 3 hau vanhu vanoda nyaya vanozara vanoda makuhwa handika tikati uyai tidzidze kuti chinonzi depression uyai tidzidze uyu munhu akatisangana nazvo munhu akazvirarama handimachiona chii ugone kuzobatsira hama yako mangwana newe kuona zvatanga uzive kuti no ndo zvakambotaurwa neuya wandakambona palive yepadiaries mumwe musi kuti ndo depression yacho iyi zvinenge zvakutanga iyi then kana zvichirapika you seek help nguva ichiripo handimaona. Saka deidzai venyu guys vanhu vauye vadzidze handika this is an educational life yekuti vanhu vese we need to hear about this depression, we need to learn about this depression, we need to understand what it is handika kuitira kuti mukufamba umu mukusangana kwaticha magroups umu pasocial media ipapa tisatsikana konzi handimaona titukane nezvimwe tisatukane zvana depression handimaona tisaite sekudaro. So ingowana vako 5 vaunotega guys vako 5 chete vaunotega handimaona ingotega vako chete yes win more zvino ndikati ndikumhorosei mose guys ka handikupedzii because so far tichiri 190 handimaona handikupedzii handimazviona. Thank you very much star, thank you. So ingowana wako waunodana handika anouya pano tikwanise kuti tifambe tinzwisire zvedepression iyi. Pane umwe munhu akatonditi kana motanga live mangwana mundidaedze ndoda kuziva kuti ine mhaka yedepression iyi ichiita kuvanhu vekunze kwenyika chete ndo mafungiro akewo handimaona ndo kufunga kwake handizivi kuti kuafrica hatina here depression handiziviwo saka tichadzidza nhasi handika but munhu ari kutaura zvenyaya iyi ari to my surprise ari kuafrica handimaona. So zvabva zvandipa chicharidzo chekuti inobata munhu wese chero ari kudiaspora chero ari kuno handimaona maybe inozowanirayo kudiaspora handizivi ipapo handimaona asi toda kudii toda kuti tinyatsonzwisisa handimaona kuti zvinofamba sei. Thank you very much guys, thank you. Saka guys chingodeedzawo vako, thank you Emilia, chingodeedzawo vako handika tikwane at least 250 then tobva tatanga ukawana vako 5 vaunotega guys vari munomu 250 titange handika ndo matopics ari crucial aya ndo matopics akakosha aya handitika hanzi iko vanhu vanenge vasingazive about it. Exactly, people they don't know about it but havade kudzidza asi dai tataura nyaya dzekuti maikuda lula esateye kuma 1000 izvozvi dei vanhu vazara pano vachida kwati kwai maikuda vakabatwa vachita lula nababa vaningi mai princess vakabatwa vachita lula nyaya dzalula dzatinoda nyaya dzekudzidza dzekuti dzidze kuti chii 2020 unoitite zvokudzidza handimaona timbosiya nyaya dzisina nebasa rese timboita kufokasa nekukonzentrata nyaya dzekudzidza handika zvakawanda zvatinokwanisa kudzidza guys kune zvirwere zvakawanda kune mumwe mukadzi akanifonera nezuro mirai ndikudzei ndichimirira kuti mutege venyu daidzai vamwe guys. Pane mukadzi akanifonera nezuro akanidza chigwere chekuti kwaichi akati chiko chigwere chiya but chinenge chinowanikwa muvana so chigwere ichocho achiti ndanisingazivi nguva yose kuti mwana wangu ane chirwere ichi handimaona ndakazoona mwana wangu akaita 6 asingatauri asingadii it's a very good topic handimaona zvino pachiafrican chedu isusu tikaona mwana aita 6 asingatauri anzi akatodza musana wambuya wake mbuya wake vakananoka kutaura
wakatodza sekuru vake uyu ndozvavakanga vakaita izvo chitori chirwere hanimaona vana vane ma67 years aindiudza masymptoms acho kuti akatanga kuita hondo kuita noise akatanga kuita zvokuti mumba nditomboita ini wacho nditomboita pressure yekuti kuchaguza sei kana atanga hanimaona but kuchikoro hanzi IQ yake iri very high akangwara zvokuti vane chikoro chavo achauya palive she is coming palive achauya palive pana autism thank you vezubuhle thank you icho chichi ndicho autism ndicho chichi akataura ichi kwai ane autism mwana animona so kuZimbabwe now tinorova kurova mwana hanzi spoiled mwana wakaspoiliwa iwe futseke kurova mwana kanti mwana haasi kuzviitisa mwana ari kurwara uyaiti dzidze vanamudi handimaona mwana otanga haasi kuzviitisa zviri maari vanhu motanga kudi muda kutanga kuda kurova mwana kuda kutanga kuti mwana yakaspoiliwa mwana wakaregeregwa mwana kanoka kufamba kafanana nambuya yake aiwa hambuya vake vakazonoka vakafamba pa 5 years uri kuregera chigwere chemwana chikomba handimaona icho chigwere chataurwa ichi autism ichi handimaona chataurwa ichi saka uyai tidzidze pane zvakawanda zvatokwanisa kudzidza iyo HIV and AIDS chaiyo munoziva kuti ndakamira zvangu tikwane 250 apa ndosaka ndiri kumbonyanya kungoreketa kudai HIV and AIDS munosati kuna vamwe vanhu vari so ignorant neHIV ukaona vanhu vachituka vanhu nezveHIV ka unozvibvunza kuti kandi kwava kuna makuva eHIV here kozi kwedu ariko evanhu vakashayika neHIV kwava kuna here munhu anoudza munhu kuti futseke AIDS yako yazodai AIDS vakomana unozvibvunza wega kuti vakomanaka ko it seems as if hatina zvakakwana nezvezvirwere izvi hatina zvinhu zvakakwana nezvezvinhu zviri kuitika kunze uku tinongokurumidza kutaura tambofunga here kuti probably lokutotaura kuti pamwe kwenyu iwewe handika pamwe ndiamai vako chevo vakashayika neAIDS handika pamwe ndibaba vako chevo vakashayika neAIDS patiri kuudza mumwe munhu kuti AIDS yazokudai handimaona hatina tinozviti chakadzidza maZimbabweans but knowledge yezvinhu izvi hatina handimaona hatina vamwe unenge uchitori neHIV kutya kuenda kunotestiwa kuNew Start Center kwai ndakaroiwa ndakaroiwa ndimaive panext door chete because ndakambokonana navo unobata muroi pasina izvo muroi ndiwo wakazviroya oga handika kana kuti muroi unorara nayo machira everyday antimazviona so zvinhu zvokuti we need to talk about it handimaona tinyatsoziva vamwe vacho vatinoudza kuti HIV ungave mumwe munhu unenge uchitukwa kuti AIDS miromo yasvuka inenge ine AIDS iyo umwe akazvarwa nacho haana kuaplya kuti baba namai ndizvareiwo ndine chirwere ichi but tinoshama miromo yedu ishi handika iyo inodya soti tichiudza umwe munhu kuti une AIDS iwe futseke AIDS yazodaisa ko akazvarwa nacho akachikumbira here akaisa application here kuvabereki saka iwe nhasi ukazvara mwana wako handi unenge usingazi guys nyaya AIDS ikai ino zvinhu zvokuti zvinoda kubatwa handimaona ende ukanisozvifunga ka vazhinji vakawanda vachona handika havatozivi nestatus dzavo they don't even know their statuses handika but they busy kuudza vamwe vanhu ndaona zvakawanda mukufamba umu handika tichitaura nyaya dzeAIDS taona zvakawanda vanhu vachitaura nyaya dzekuti futseke AIDS ikazodai miromo yako inenge neAIDS zheve dzako dzinenge dzatopera iwe neAIDS kuonda ungati munhu ane AIDS you see those kind of things handimaona iwe wacho hauzive status yako iwe wacho uri kutaura mumashoko iwayo your status you don't know about it hauizive uri kudza mumwe munhu kuti AIDS apa iwe wacho unokururwa bhurugwa usiku uchivata nemurume kana kuti unokurura mukadzi bhurugwa uchivata nemukadzi handimaona asi uri kuudza mumwe munhu apa iwe wacho unogona kungoiwana kana mutsono handimazviona asi you are telling somebody else kumutuka nezvechirwere chiri paari handichimaona saka zvinhu zvakadai so izvi kaizvi zvinoda kuti vanhu vambodiwo vanhu vambodzidzisana handimaona timbotaura nezvazvo tasarambijana guys tava pa 245 guys tava pa 245 tine matopics akawanda tine vakabetreyiwa tatoiva 255 actually takwana vakabetreyiwa neshamwari uyai kwandiri mutaure nyaya dzenyu handika talks healing handika ukataura nyaya yako unopora mukutaura nyaya yako unobatsira mumwe munhu handimazviona and then zvinobatsirika zvasara nehaidizvi handika zvoti munhu anoyo akaita haidi unongofona then totaura nyaya yako anyway guys takwana nhamba
tirega itinzwe musikana watinenge tinaye pano nhasi zuva rake tichamuti Netsai handika ndo zita rake ratamupa tichamuti Netsai tave pa271 tinzwe kuti zviri kufamba zvakafamba sei. Let me message here now. Atori hake online akamirira itinga aripo panapo. Right. Tamirira kuti achifona tave pa280 kana kuti foni yangu ameno handisi kuziya hani maona. Saka tamirira taona kuti zvitinganetsa zvingatinetsa izvi. Right. Now she's gonna call now. Tobva tanzwa kuti zvakafamba sei. Hello. Hello. Esikani Netsai zita rako ratakupa nhasi repanapa pachirongwa unonzi Netsai. Tekugamuchira pachirongwa chezuva ranhasi Netsai tichiti wakadii zvako. Tiripo. Aiwa, thank you very much for coming here kuzotitaurira nezvenyaya yedepression kuti chinonzi depression chii because vazhinji vedu hatizive. We are quick to judge, we are quick to kutuka, we are quick to utter the word depression. Hatizivi tinongotuka nevamwe vachinoti chirwere maybe hatizivi. We need to learn, we need to be educated about this depression kuti chii chinonzi depression. Handiona. So can you please tell us about your journey? Hantika, when were you diagnosed with this depression? Chirwere ere kana kuti chii? Okay. Until ku diagnose kasangu like officially. Ndakaenda. Maybe let me just give you a brief background of what I went through. All right. Sakaitika ndakarorwa muna 2017. I mean, yeah, 2017. So muna 2018, just a few months, it was not even a year into the marriage, my marriage failed. So yeah, I went through a very difficult time. My it was something that I didn't see coming because I had problems and I had wanted to walk out twice. And then and whatnot. And then one day so it's kind of took me by surprise. And yeah, I was hurt, I was heartbroken, I was disappointed in everything that you can imagine. So it was during that time, that just after Ipapo, that I went through the most. At the first thing that I noted was all this. I didn't tell anyone actually, not even my parents or my closest friends, because maybe it's just a phase that we are going through, and things like that. So I kept it to myself. But a few weeks, I think just the first week actually, like I remember the first thing Monday, Papa weekend, and shika kuseni vanopinda vachimhoresana vachibvunzana weekend yanga iri sei chichichi. Ndakangoti ndichiona vanhu vachinibvunza kuti how was your weekend, kuzara misodzi mubasi. So like I had to go into the bathroom, ndakashamba ndirimo mubathroom imomo ndikazvivharira for a very long time. And I composed myself, or I thought I had composed myself, and I walked out. The moment I just laid the eyes on people, I lost it again. So with time, I was locking myself inside, and I got a little mumba pretty much. I wasn't going kind of churchy, kind of anywhere. I used to go with my friends. Kind of somewhere do you want to hang out or okay, hold on, Netsai. Let me take you a little bit backwards panyayako, so that even so in the step by step. Do you know that by sharing this, by sharing your story, you are actually helping somebody out there? Kune munhu anenge ari musituation iyo asingazive kuti izvi zvinozonleader kupi. Antiona, right? What iwewe wanga uine 1 year
uri mumarriage handitika, and then things were not going well mumarriage mako nemurume uyu, and then first of all ukaudza murume kuti ngatisiyane, murume akaramba akati no, let's work things out, and then later on he caught you by surprise akafuma achiti iye aiwa ina handichadi zvemarriage handitika. If you don't mind, ndosaka ndakuchinja zvese identity and what not handitika, do you mind sharing with us kuti what really happened, kuti chakanga chakatanga chakanetsa mumba umu changa chiri chii nemurume wako pa 1 year, because we all know kuti pa 1 year of marriage people are supposed to be lovey-dovey, people are supposed to be in their honeymoon, people are supposed to be enjoying their marriage handitika, but pa 1 year panga patove nema-problems already ekuti you wanted to go out, to walk out of this marriage handitika, kuti handichazvikwanisi. Chii chakaitika? What was going on? Okay. I'll try not to go into much detail, but I'm going to highlight a few things out of respect for my family and also my son. Oh, do you think do you have family around here? Per Facebook? Yes, I do. But hold on. But remember, you are urikuda kuzoita muvati chivana an activist andika of people and vane depression andika. That means for unofanirwa kuti at some point uzoudza vanhu vauchaenda maybe wadedzwa kune clinic imwe, you never know zvinoita Mwari, wadedzwa kune vanhu ine clinic vane depression handika, kana kuti kune mumwe munhu, you need to go there and share your own story kune munhu uyu. So now if we hide our own stories chitanzi no tikutya family, tikutya hama dzedu kuti we are respecting our families, so how are you going to do that? Iwe unoda une foundation yawakatanga yekuti uweke nevanhu vane depression. No, I do share, but I choose wisely, so to speak, what to share and what not to share. So, like I said, I will tell you some of the things. I'll highlight a few things, and then you can understand what problems we have. All right. Yeah. So, like, take for example, you know, kind of a marriage. It's supposed to be honeymoon phase. You know, people can't get enough of each other. And all that. But for me, it was not like that. Ndakati chichiva ava kumaroro tadzoka kumba. It was really like almost like takango tichingovha kuno kumaroro zvinhu zvakangoenda from 100 to 0. Things like you know, it started kuuya kumba late. He wasn't spending time at home. Okay. So you know, kana Monday to Friday vanhu nemuri kumabasa, and you expect to by weekend patinoona nawo toita whatever as a family. Yeah. And I was expecting that time ndanga ndine family ndakarorwa ndine family saka ndantorida ndakutoda kunobatsirwa. So but ainga asingabatike munhu aiti kana weekend yasvika anoenda Friday tidzoka ma-odd hours to the point at some stages, a few times, you know, ndakaita ma-complication, ndakarwara ndikadii kutsvaga munhu ungamwana kana kubatika munhu. And then I would always try to, because I'm a vocal person, munhu anotaura and ndisi munhu ari closed up. So I would, you know, try to speak to them more. Can we sort this out? And yeah, you're going out there. So the other time actually ndakatoti asvika kumba kuseni kuma 6 a.m. Because and you get worried. Imagine kuti zvenyausuza kuti munhu ari kupi, and conveniently munhu abatike pafoni. Pamwe ari kunakirwa hake, but iwewe semunhu ane hanya nemumwe wake unenge uchitoita worry kuti chiri kuitika. Yes. You know. So handina kutokwanisa kurara musi wacho iwoyo. Azouya kumba, I sit down, can we talk? Munhu akadhakwa dakana chaari kunzwa. I tried to talk to the person, and it was not the first time or the second time. It happened multiple times. Saka musi wacho iwoyo ndakatoti can we inini akati zvoni zvikanzi no iwewe unonega saka pamba pasho hapanakidze kugara. Ndakabvunza kuti alright, saka kubvunza kwandiri kuita kunega. And if you were doing things right, kana ungori kuita zvinhu kwazvo,
ndingangonika here ndinopenga here ndingangonika pasina chekuita about. And saka kana iwewe wakuchuza kugara uri out there instead of here saka chandiri kugarira panapa chii because ini ndakavinga iwewe panapa. Ndikati aiwa alright fine ngatiendai kwenove ukama, that was actually somebody who was there when we got married who helped us a lot. So no, let's go kuti tinobatsirikana because pachishona chedu weva natete anambuya family structure yekuti when you have problems you munopotera kwavari. Yeah. So I was like, okay, let's go there. Munhu akaramba ndikati ini nangu ndapenda because I can't stand this anymore. So ndakabva ndikaenda. Then a few days later tokakumba tazogarisana tokakumba there was at some point there was abuse. So, and that happened within that space of it was actually 11 months. It was only 11 months that we were married. So, it happened like that. Like, time yandikazoshika pakuti munhu said I can't do this anymore, and he walked out on our marriage. I let him go because like muswacho he was actually like akatutaura mawedzo kuti ini nangu handichabuda. So just like that, like what is there to fight for? We are sitting there together, and then he walked out. You know, and walked out into that. So that very moment, I remember very well. Like I was like, okay, there's really nothing to fight for anymore. So I retreated, and mind you, that time that he was barely 6 months old. So yeah, so this is what happened. So can I go back now to yes, to all right, what happened now yes, when I was in depression? Yes, you can go ahead now. I think we have a brief history of what happened now. Kuti uzoti wavene depression e. Now you can tell us about this depression now. Yeah, saka that thing I first noticed to go to Kubasa. Like muswacho actually I remember about I'm not feeling when I come. Saka I went home. I composed myself. But that time we had a very good relationship, and I didn't there was a day but my sisters together, and then like I really just broke down. That was the first time actually I spoke about it. I think it was 2 weeks in 3. Oh, it was almost a month. Yeah, August. Yeah. So I actually just broke down at Kema. And I told him, things were not well. This is what I was going through. And I could not even hold it anymore. And he actually probed those kind of guys because and he was on this. I think actually Basarangu, even performance yangu kubasa. Yanga isiri is normal. My interaction angu nevani. So he noticed. Kuti agato actually akafonera baba angu. Agati munombotaura nemwana here baba vakati mwana totaura naye often ati ndanchikumbira kuti munyatsotaura naye. I think she's not well, something is going on. So baba vangu vakatombondifonera actually ndikambofunga kuti pamwe pane zvavanzwa, but ipapo I wasn't ready to open up. I didn't want to talk to anyone, so ndakangovaudza kuti no, everything is fine, chichichi havanawo kuproba. So after that he said it's fine, you can take home, work from home if you can. If you can't, just let me know. Because now, Sakai Papo, was that time, we were actually separated. Because July, for 3 months, but still we separated, but living under the same roof. Okay. But 3 months it was really, really hectic because really trying to okay, before you guys got married, kuti hama dzopindira uchigadzokera nayo imbogara mese to let's try this and that. Mama nengu makaita nguva yakadi muchidetana? About a year and a half.
Okay. All right. So within that year and a half, you thought maybe you knew he was portraying this other image. Wanga uchifunga kuti maybe he is the right guy for you. Ukazoona zvachinja mave mumba. Yeah. All right. Andemberi. Yeah. So during that 3 months idzo ndakaona zvakawanda. You can imagine because munhu anenge asisinawo hanya maybe paunoenda kuti unyatsokuona, you know, munhu would be gone for 3 or 4 days of the week usingamuone, wouldn't do much like they used to do before. Take my responsibilities emumba, kutenga zvinhu, kubhadhara bills and things like that. He just withdrew completely. So I was left now with the burden. For me, it actually became worse because I actually got in a very serious financial strain because I was pretty much taking care of everything on my own. The other time, whatever, what is it? I cannot take care of 2 households. So obviously it meant that the onus was on me to take care of things. So and that time like I really actually the rest of the year, almost 6 months, because I was incapacitated. I was not in the right state of mind to work. So even you can even work from home, I just couldn't really get anything done effectively. So it became, I had episodes of sleepless nights. I remember there was one night, like I would just be crying. Because I had to let go actually of my house help because but I had to let go because I could not afford it anymore. But I had imagined they are up and you know most of the time. So Maneru, I remember the last time I remember checking the time of my phone. The whole night I cried myself to sleep. I was not eating. I was struggling actually. So I lost a lot of weight. I had nightmares and all those things you can imagine. And so Zagaitika for me, I was in that space for almost 6 months. But muna September, because muna September, early September, Zagaitindidi in that state because I opened up Shangu later on to 1 or 2 friends that I told what was happening. I still shut my parents out. Because you know how it is in our African society. You think when you think sometimes it's just a face, marriage some are sour at the beginning or at the end, but people solve things at the end of the day sometimes. So when I was holding on to that hope, but now like family members, they cannot easily let go of things. So I did not open up to my parents. So then September, early September, it was on a Sunday, so 9th September. Ndakamuka and my somebody he was one of his very close friends because I remember I got a story and even up until today I still remember him as this smiley, quiet, nice guy. So he tells me somebody so I thought was it an accident or what, because I remember I used to drive. So later on that's what happened, and it turns out this guy took his life. Okay. So Shakandi, I was very disturbed actually. I was like, how, like ndakatadza kuchinzwisisa. So ndozoti ndagara paipe neatonzangondi ochindiexplainera. So it turns out that this guy had been battling depression for over a year. He had challenges kuchikoro. I don't know what exactly they were, but he had challenges kuchikoro for that year or year class, and he just gave up in lectures. It was so painful. I think he was in so much pain, or he wanted so much to just not live anymore. So the others window.
window is very low. He had actually to sit down. It was very painful. And so it's at that moment, because, at the back of my mind, I knew that I was not okay. I was probably depressed, but that moment for me became like, ring a bell to me, because, it became a wake-up call for me, because, no. This is dead. And Okay. I actually thought at that moment, Kutishoni, I had been going through almost pretty much the same pain, or I was going through pain. But for me, it had been just a few months, 3 months, and I was imagining this guy had gone through whatever he was going through for over a year. And I thought about it, and I imagined, if I have to be in this space that I am right now for about a year or even 6 months, will I even be able to stand it? Will I be able to live? Okay. So that Hold on, became a Netsai, hold on. I So, really- hold on. Are you saying is there a difference between depression and stress? Antika, we need to know. Kana kuti, we don't want to confuse the two. Antika, Okay. kuti ndiri stressed and then ndiri depressed. Kana kuti zvakafanana. And I don't know if because we all know at some point tese tinomboita stress. Titombofarira kuti vedu ndine stress, guys, ndine stress. Ndiyo depression yacho here. Kana kuti, can you please tell us what are the symptoms and signs to look out for? Kana wine inonzi depression e. What you why react say? What was your reaction pachame wangu ni depression e? Okay, so depression, I think in simple terms we can just say depression is what do you call it? Now we're but anyway, okay, depression, stress is short-lived. Depression, it only becomes depression when it's prolonged and it's normally repetitive. But that time actually wasn't very aware with depression. But I went through a process later on. I became aware, and I even realized before that episode, 2018, for about 6 months, depression. Actually, I got 2 episodes before the depression. The other one was in 2015. I think it was around November 2015, and the other one was in 2016, almost around the same time. But I actually did not know, and I did not realize it. And that time it was short-lived, because I think it was about a month and a half. The other time, like in 2016, actually, I remember I used to take a lot of sleeping tablets. I could not sleep, I could not eat, so I would take sleeping tablets. Pharmacist one at that time, he was like, I got to listen, every day before you go home, because I cannot give you all of them, because if you overdose, and I tried, I don't know for half a tablet, so that I would be able to sleep. I was actually going through depression, but I did not know. So depression is normal. There's mood dysfunctions that you have over a long period of time. Normally, medically, they say if it goes beyond 2 weeks, then it becomes depression. So anything 2 weeks and more, it is depression. Stress, it's just something that comes, few hours, a few days, depression in a prolonged, and it's normally repetitive. So for some people, it's not for the right attention. So, Yeah, pajeka tanzukisisa kuti too much of this stress can lead to depression. All right. So I realized really, no, I cannot remain the way I am right now, because I really did not have a plan. It's just, I did not have the strength for anything except to feed a man. That was the only thing. I even cooked myself in I could not cook for myself. It was so at a later stage I actually had friends. Most of the time, I had friends who would come in, once in a while. The other one, I could weekend on a time, even sometimes we got someone for a few hours. And those were the few times that I would actually kind of try to sleep. And whatnot. So I really let myself go. I just didn't have the strength for it. But that time, when I learned about this friend,
may his soul rest in peace, I realized this can be deadly. It is actually deadly. So I decided to, to wake up, to really do something and get out of that place that I was in. So for me, the first thing that I did, and I think that's really what helped me with my depression journey. So, okay, hold on. Depression antika according to your own knowledge, wewe sekuzoka waita zvinhu depression is so far. Depression inouya pakasiyana here kana kuti inongoya same style. Andiwana zvokuti maybe ukaona wave nemamood swings iwaya kana uine mwana uchade kunumwisa mwana wave nemakunge hauchanzwisisa hauchagone kurara kana kuti umwe neumwe uya zvakasiyana because ndinomboona handizivi I've seen so many people acting zvimwe zvinhu paFacebook baba handiona and people say no depression iyo musiye inonzi amenoti depression ndiyo bipolar yaka zvinhu zvitu zvakasiyana handichahwisisiwe tinotodzidzawo ipapo handiona I hope ndine umwe munhu wandinaye zvangu anyway achauya panapa achazotidzidzisa about these things anoshanda nazvo ari kunze kwenyika handiona ndinesi anoshanda kuhospital but toda kunyatsonzwisai papa if ever une ruzivo rwazvo ipapapa. Okay. From my knowledge, I've formula actually. It's a lot of things because sometimes because some people when they kind of very depressed they actually become excessively happy or excessively social or sociable. So that there's a lot of faces. It comes in a lot of faces. So sometimes, like my extremes, depressed, they eat a lot more than usual. They stress eat, they eat a lot, and then they don't lose appetite. So I think that's actually what makes it really hard to tell which you are depressed. Like I was telling you, this guy who want to I actually don't remember a day like even every time I just see a smiling face because he looked like this happy guy. So actually it actually scared me. Depression, just like that because everybody else, like in India, I did not even see that this guy. And after that, so many times I thought, why didn't I even ever try to talk to him back? But you never know. Look up, happy, everything is fine. You can never know. So this is what makes it very difficult. So for me, like all of that was going on. So then I realized the first step that I took, because unfortunately for me also, the time leading to Pandaka Zororwa, I'm a Christian, so I also believe Marani Simba Mari, God is great. So but Danganda backslider. So even when I went into the marriage for whatever reasons that I can't talk about, Danganda backslider. So that I wasn't praying. Like in the Katoshka point, I wasn't praying, I wasn't going to church, for the sake of going to Kurara. But in the Kashika stage, Sis Melly, I was in so much pain. Like I can't even, I don't know, I think when but I was diagnosed from depression to psychopathy. Very hard to live with. Anyway, azvisekesa but ndakuzana sokuti muzati zvimwe zvinhu zvachinaka peduweka tinototuka tigototuka munhu anenge ane zvakatomuremera zvaari kufunga zvasingakwanisi kushiya neumwe munhu handimaona zvasingakwanisi kutaura nevamwe vanhu zviri kuti instead of us going and try and find out kuti what's going on chichiri kuitika mumapenyu wako tiri busy kukrasha, tiri busy kuda kutsvaga, tiri busy kuda kuponda, kucherera munhu gomba, kuda kumuviga kandi munhu ari kutosangana nezvinhu zvakaoma panguva iyoyo handimaona. Anyway, enderera komberi. Like it's
some point I was really in so much pain. Even right now, on the chairs, I could explain. I can't do it was so much. I had no option because before, before I backslid, I had my faith, and I know because I've seen it before. He has come through for me. The only option at that time that I had really was to just go like. Even when I remember when I knelt down, I could not even utter any words. I was just in pain. I was I think the one just like I would feel like my heart is going to come out of its socket. And they could watch you. So it's that time I did not even pray actually. Please take away this pain. It's too much. I cannot take it anymore. So that was actually, for me, that was the first step I actually did in the mood day in that dark hole that I was in. It was actually starting now to pick up my faith from where I had left. Accept this is the situation I'm in. Because as things are already, it shows it's going to be hard. So I need strength. So I went through that process, that phase, bit by bit, slowly. So at some point, I even could open up and try to speak to people. And at a later stage, and really tell them what was going on now. So I actually had to come home because and I actually felt better. So most of the thing also including ndizvozvo it's just not even a year. It's not even a year kuraramira vanhu. You don't even know. Thank you very much. That's a valid point. Kuraramira vanhu kuti if I tell people kuti ndakaroorwa vanozati ndakaroorwa gore rapera, gore rino iri ndakutonzi ndadzoka kumba kwedu antowana saka ndingoshingirira zviro zvinotiuraya izvozvo. And even worse kuti ndine ndakato so that thought vachati kudii stigma yacho will I be able to live with it all that zvinenge zvichikuresa down zvichikushata out. But the moment I realized, because ndakauya kumba, I actually came home, ndakakwira bhazi ndikauya kumba, and I sat down and I spoke to my parents. And ndotoshaya actually up until today ndinotombozvitoka kuti I should have just, the moment things went sour, I should have really just spoken to my parents. Because I've always had a good relationship with my parents. I talked to them. We were very open. Like, I have a very good relationship with my parents. So, all I had to just to tell them. And, like I realized the papa after the town and all. So, people, they actually offered, no, we understand. I think, they knew, I'm not really ready to engage. So they just said, no, you can talk to a professional. So actually it was my parents who advised, and they offered, financial because I wasn't working. No. Can we get you a psychologist? We are prepared to get you a psychologist. Talk about the session so that you can go on with someone. And it's fine. But I remember anyway, it was actually a lot of money that we were paying for each session. But I could use that money, but anyway, they insisted. So that I actually went to therapy. I ended up therapy. I was scheduled to go for 5. Because they require to read 5 sessions and then they do a diagnosis after 5 sessions. So when I end up, the first 3 sessions, and I did not look it after that because at that point, like when I said the turning point for me was when I started to pray. Honestly, and even the people that I talk to now, I talk to people. I have a Facebook page that I started, and I have people that I talk to on WhatsApp who have gone through or are going through depression that I help. Every time I tell people, I don't know when and reactions of my situations in for me, I can honestly say God brought me out of depression. Even simbare kuti ndizotaura nevanhu kana ndizoopena up
kana kuti ndizokwanisa kuzvibetsera, it actually came from God. The moment I started to pray kuti Mwari ndibetserei, ndikuda simba panapa ndiratidzei kuti ndoita zvipi, it really, God came through for me. So I miraculously really started coming out of that hole and that cocoon, and it worked for me. So I ended up therapy for the 3 sessions, but I really felt like I don't also continue the other 2 because I felt like by that time, because I was in the therapy in November, by that time I was already doing well. Danganda fine, I was okay. You know, I was still struggling because it's not something that you can just snap out of by snapping your fingers. I'm out of depression because constantly, like I remember back then, okay, you know, I would go out, don't church, don't do that would sort of get back to myself. But I remember back then, I take my ex-husband now. Kana maswaiwa aitaka uya kumba achiyozona mwana. You know, I would be fine. We had no reception. Go then they tower. But the moment no Buddha, I started with a pampa. Like it was bad. So it was a process. Now today, as I talk now, it's about a year and a half later. As I talk today, I can safely tell you, really, I'm over it. I'm over it, Sis Melly. I can't even I can't even imagine. But I understand that it's a process that I had to go through, because even the effort afterwards, and also the decision I made, you know what, I'm not going to keep quiet. Because that's one thing I used to say also, you know, Marie brought me out of this. I'm not going to keep quiet about this. I'm going to talk to whoever will care to listen. But guys, depression is real. Depression takes lives. And depression is real, but you can also get out of it. You can also recover and still do well. Because I did that. I went through that. Hold on, Netsai. Hold on, Netsai. I would like to say welcome to my mother here. I saw my mother here. Unfortunately, she's not Zimbabwean, she's South African. Mam Giomuna Modi would like to welcome you to the Zimbabwean community. I've seen you in the comments there. I saw you. I see you are there. I don't know if you are going to get, 1 or 2 words of what she's saying, actually. But we are talking about depression. She's sharing your own story about depression. So thank you for joining us. Thank you for being with us as South African and, mixing with us as Zimbabweans. We really appreciate. You can go ahead, girl. Okay. Yeah. So let me just fast forward a bit. So Nakashka December like for holidays after settled down basa Nakenda Kumba. And that time, like with my family, like with my parents, and one of these people have your back. It was very refreshing for me. I remember even the Chitokera and that's Tokera Basa because Daigara town Pandaigara it's in the same town, Unoshanda, my ex-husband is the same town, Yaigara. And there was a lot of I still had to go through 2019 yes but I still had to go through. There was a lot of things that I was learning. Even up until now, I'm still learning and I'm still adjusting. At one point I learned it was very important for me it's a very informed decision on who to talk to and who not to talk to. Because a lot of times, depression, loss, sometimes even rejection, a lot of those things. Like I know of a person, a kind of depression because akafila kuricha magoals ake zvesvo kuti munhu unoseta kamagoals ako kuti by this time ndoda kunge ndaita zvakati and nguva iyoyo ikasvika anga asati adaro akatoita depression nokuti ndo zvakamukoshera. Self actualization is important for him, so because that didn't work out akatoita depression. So it's a lot of things zvinoisa munhu. So and when people hear about these things and divorce chinhu chokuti people make a lot of noise about, people want to know what happened, what transpired, how people are. So, you would get people that would always reach out, like, so I actually had to learn the hard way to keep my circle very small. But, and even up until
out, like as early as even this month, January, I actually deleted my WhatsApp number that I've heard for years in an effort to put myself in that space. I'm at peace now and I don't need certain things, because now it's almost a year and a half down the line. I'm a single woman now. I'm a divorced woman. I'm a mother of one. I'm a single mother, and I have accepted that. I've accepted this is my caution, and that was actually a very important stage in my life. Accept it, and I have to live with it and embrace it. And I have to live with it, because I had times that afterwards. This guy would come back, like he would creep back in, like and a few times I fell for it, because I don't know, for whatever reasons, maybe in the imuda or whatever, I fell for it, and then only to realize later or whatever, something, and afterwards, I would always fall back in those don't get back into that dark hole again. So I had to learn. And by stage, I know what I want, and it is very important. Can I choose out, who easily slides back, and it's important also to say, can I depression? Could push up to those limits so that you can guard yourself against going back there. You need to know yourself. Because this is very well chakati, stable, and stay away from those things. Like I realized that now WhatsApp that I've heard for years. I had my clients there, I had everything, but I sacrificed that even a piece, because you get people putting it's 1 year and a half down the line. I'm fine. I'm doing well. I'm doing okay. I'm trying to get myself back together, and I'm working on myself, and I'm doing good. But you always get people, and now it's public knowledge. I'm divorced. I'm not together. And when people are not together, it's normal that people move on. Yeah. Time you move on, moves on very quickly. It takes time. There's no need to put in this. It's none of my business anymore, because this is equal quantity. But you would always get people don't understand it, or I don't know what it is, it's ignorance or whatever. But people don't, you would get people, because I actually blocked him, I think, March last year. So WhatsApp, he doesn't see what I'm doing. But in this protected in a piece, because I would get times the good is a new poster, I was in a car, so I realized, no. So I cut it off. And then you get people this year who take screenshots. Social media. And then they'll bring them to you, and they will bring those screenshots to you. Oh, yes. Exactly. But why? Like yes, and but can wrong, but it's not necessary. Like I don't need I decided, you know what, I need to start over. I deleted that WhatsApp. I have a very small circle that I'm keeping to myself. And I even went to my extended actually actually, because I felt like, you know what, environment and it was becoming toxic for me, because you know people that knew you before, and when you got married and afterwards, and people have I said I will not and you cannot convince everyone. You cannot. The only person that you have control over is yourself, and the way you react. In this whole situation, the next person, what am I going through? The next person, so I have control over what I do. So that if I can shut out certain things, that's what I did, and that's what I would do. But in the protected peace, because now I understand how important my peace of mind is. Hold I on, understand how important it is to love myself. Hold on. That's a very valid point. Guys, we have heard it. Mamunzwa, Hanzi Izo, protecting your peace is very important, right? Guard yourself against things that are toxic, people that are toxic, right? Try and protect yourself from those kind of people, right? If it means deleting those people in your life forever, do it for the sake of your own peace, right? Because especially if we look around, guys, we come here on social media, right? We push people
into depression without knowingly very well that we are pushing them to depression, or without knowing that we are pushing them into depression, right? Some of the things that we do, right? People like to act, tough out there, but mukatu muvanenge vasiri tough. People vamwe vacho vanotenda kuve actor tough maso evanhu, but real inside the person is not tough, right? And we don't know about it. We push the people, right? Because they are our friends, because we are always with them, because we are tirikutamba navo kuma WhatsApp group kana tikupi hati maona, and then they end up vachingokudzosera kuijipita kwawakabva, hanti to the extent yekuti you talk your story kuma WhatsApp group, variko kuma WhatsApp group kwedu vanoziva. Sometimes there's a point whereby ladies like to share their stories, right? And umwe nomwe ane advice yake yafunga ipapo, hanti umwe acho yani yausingadi, umwe yani yauchaono ine yauchada, hantika they'll take you back, hantika they can even trigger you to go back into that depression as well. So in any point yadabataka is to keep your circle small. Keep your circle small, and know the kind of people that you are surrounding yourself with. Guys, if you surround yourself with people who likes to gossip a lot, even though if you like to hang around so much, just to impress them, because no mauri momo, things that doesn't give you value, run away from them. People that does not give you any value in your life, guys, stay away from them. Run away from them. Delete them in your life and move on. Focus on what is positive. Focus on what is positive only. And I've told myself, 2020, vasina kuti ameno ndingangoti vanhu vanenge vaine maagendas avo kana vachaira chitikudika ukati wandona nchihura ndongotaura kuti ndikazvinzwa ndotaura ndikoko, and why don't tell me andoona ndikoko, whether ndihuri ukati ndiri muroi ndongoti fine ndikoko, ukati rarambwa ndikoko kana ndisina kurambwa, kana ukati varogwa futi ndongoti ndikoko, kana kuti vaita sei ndikoko. Learn to keep your circles very small, andimaona, and vanhu vanotaura navo they are very important. Ini zvakandibatsira, ndine vanhu vakandibatsira esterek, vanhu vakuru vamwe vaito vamwe vezirango madiki vauya vashaura kuti no Sis Melly, can you not see kuti zvakadai, why can you not do this? I took their advices, right? Amungakwanisa kutaura kuti izvo you changed somebody. I am, but ndaiti ndikavhura muromo wangu waibuda futi inema. Saka she has a very valid point ipapo, ende ramberi. Okay, yeah. So, and Andrew Kutijoni, it's very important to know yourself. So, in ini, it's also, that was also part of the process, because like, for 6 months into the lunch I was in serious depression. The other thing that helped me the moment I decided, I don't want to remain in this. I remember I used to, I got up on Facebook. Like I would always check, and I never used to, I was not active. I know. But I got on Facebook. And at some point, deleting certain groups and certain people, because trying the concept out a bit too much. So the other time that I told you in the proper Facebook, and I realized, no, this person must be depressed. So that comment people, and that was actually the first time I commented to anything. Because I commented that I've been through the same and I survived. And I remember that was actually the first time I said it, like I confessed it could start, no, I survived. And then please inbox me, we can just talk. So after that that comment, I got people that came in, even and actually, because I started sharing with people. These people were talking to me, and then I realized no, but this situation is even worse than mine. Or feel pain is going through a lot, and I would always, because I always tell people, everyone that I talk to about this, I always tell them, but you know what got me through was prayer. So I would even pray with some of them if they were open to it. No, I cannot give you anything, and Maria, I cannot help you with anything.
but chandinacho ndinokupawo inini prayer yakandibatsira, so I will pray with you, we will do whatever. And that also helped me kuti ndizvisimbise ini pachangu kuti ndifunge kuti but mumwe munhu is going through this, haana kana even support system, at least inini ndine support system, let me also try and help someone. And that gave me a purpose and gave me the strength to move on. And so the whole of last year, there's a lot of things that I discovered, which is no better. This friend once told me, the best way you can erase a bad memory is to make new memories in place of that. So last year, because I got August, so 26th August. So I got decided last year, after that whole stage, I accept that, all right, and I have to move on with my life. Okay, fine, this is what they. I actually went on vacation. I made sure that vacation, in a weekend, I went on vacation. It was very liberating, Sis Melly. Like I could, this is me. I'm here now. Whatever happened, but I'm here today and I'm standing strong. And going forward, to Tanga new page. So it's also important to even have nomatika to signify your progress, to signify what you're letting go and what you're embracing. I think it's not bad, to go through depression. Just noitika. And not move anywhere. It's okay. Life shuts us down sometimes. Life, knock us down. It's okay. And it's okay to grieve as well. It's okay to cry. It's okay to complain. But you have to do something about it. We'll fight. Do whatever you have to do. And for me, I did a lot of things. So that's what also led me Kutindi. So for that page, I think the one that I'm just will share the link. So I opened that page where I share my experiences. I write about once in a week, how I go through certain things, just encouraging words for other people. I have now a group now on WhatsApp with other depression survivors that most of them were from Facebook that now came to WhatsApp. Yeah, because I think also my comments I think I've seen 90% of the people varutaura danzi inini ndakati depression. That means munhu weseka vazhinji, most of the people vakati depression at some point. Because nanti ndikuverenga zvangu macomments ka ndikuona vakawanda vatoda ndakati ndakasvikapo. So can you please kindly tell us the name of your page so that some people can actually come to your page and like your page and follow your page, right? Vobatsirana ikoko tobatsirana ikoko tichibvunzawo guys ndo pandasvika apa zvinofamba sei antimaona ndo zvandiri kufila izvi guys ndoitawo sei. Can you please kindly share, although I'm gonna share it inini hangu like share link, but I rather you say it nemuromo wako zvakare kuti page rako rinonzi chii. Okay, page rangu rinonzi Diary of a Resilient African Woman. Diary of a Resilient African Woman. Diary of a Resilient African Woman, guys. That's the name of the page. Diary of a Resilient African Woman. And it ndo sitare page andika. So depression hanzi chirwere chevarungu, guys. I don't think it's true because she was depressed andika haasi murungushi. A lot of people vari muma comments mukaumu vakati varikutaura kuti vakaita depression iyi kai andika havasi varungu, hatina murungu pano papage andika. Saka say mentality yekuti depression chirwere chevarungu ndo panotangira kuzojaja vanhu nekutuka vanhu kuti hai bvapo iwe unoziva depression chirwere chevarungu. Handimaona hachisi chirwere chevarungu. Chirwere chinobata munhu wese. Murungu kana achibatwa necancer, newe munhu mutema unobatwa necancer. Kana murungu achibatwa nediabetes, nekuvanhu vatema iriko. Kwanti murungu munhu here sesu. Handi chinosiyana chitei ganda asi takafanana. Saka chinogosa chevarungu kupi? Enderera hako mberi. And resilient wacho, I think this is the spelling, this is the correct spelling of resilient. Iyanyorwa na P mark. Let me try and pin this. Iyanyorwa na P mark antika.
iyi yanyorwa naP mark iyi handika ndofunga ndo spelling chache yaresilient guys. Let us go there, let us like the page guys, and let's go there and share our stories. Handitika not zvokuti kana ndazoshare story yangu ikoko ndakudzai kuti guys ndiri depressed ini izvozvi ndiri kudodla vhu rangu nhasi ndapedza chindiro chevhu mouya muchinditukana zvakana totukana munditukana zvokuti habvapo zidepression ndisawakadla ndiro yevhu handimaona. That's not cool, that's not nice, right? That's not nice. Handika this is a disease. Chirwere chekuti chinobata iwe mangwana, chirwere chekuti chinobata ini mangwana, chirwere chekuti chinobata munhu wese mangwana achisarudze kuti ndiwani. Chinobata munhu chakafanana nerufu. Handika rufu harusarudze kuti ndiwani. At some point ndingatanga kufa ini nhasi kana tionga tanga kufa nhasi handimazviona, but tese tichangofa handimaona. So I think the best way is for us to support each other. Ndiri kunyepa ndizvo here Netsai. Support inodiwa handiti. Ndizvo here Netsai. Netsai, hello. All right. Ndakukunzwa. Okay. Nice out here. Ipapo ndo pamwewo papo pekuti there's a lot of misconceptions pekuti anzi depression chirwere chevanhu vane mari, and that's actually why also I decided to go out there and open up and talk about these things, because I realized that in our African society there's a lot of ignorance, and even on the part of my governments, like kuno kwandiri kuno takatomboita patikaita mental health month, we realized that kuno depression is actually not recognized as an illness. So, and yet it's real and it's deadly, and we need to advocate at least, because we have lost a lot of lives. In the page you see, I also shared a newspaper article of a woman, 101-year-old woman, Akashuraya, and when she was battling depression. So, anyone, any age, it can happen to anyone. And this I even realized, even Papa time, and when I started to talk to people, you realize even some people that are way older than me, but one experience their life, one marry and whatnot, but anybody can be affected. And it's also important, I think at this point I need to really acknowledge because they were very, very, very helpful and very instrumental. And also out there, and whoever will talk to anyone else that have gone through, people who have to deal with munari depressed are very important. Because chinoitika ndechekuti vanhu vanosiyana, and the way they handle things zvakatosiyana. Vabereki vangu pavakarealiza kuti inini ndanza ndaredi kutaura navo, vakati aiwa, let's get you someone watisingaziye that can talk to you. Sacrifice. I don't come from a rich family. But they sacrificed Maria wanga wasina. Probably vakatokweleta mari yoyo kuti ndiende kutherapy ndikwane kubatsirika. And even kungoita patient neniko kwekuti timirire nguva yake aite zvinhu nenguva yake, to make my own mistakes and decide, okay, now I want to talk. And even the people like my friends that were coming on that at some stage, I had a friend who would come always. I remember because ndaigara nchiti muse Friday, because taipedza basa taishanda kona siyana, but tese taipedza basa kuma 1. Because every Friday after work tinosangana toita catch up and whatnot. Saka mazuva iwayo ekutanga ndaita kana afona ndoti ndine basa rakaunda singei apana satomide basa, because I didn't want her to know. I was just closing up. But she realized it the first day akangofona akati ndisageta kundifuriro ndivandafura apinda mbone yoshairi inyanya, maybe she anga herself if something is going on. So she didn't force me to talk. Akangouyawo akatsvaira akasuka akasiya wachandiro and did whatever they can. So it's important that if you're dealing with someone that is depressed, do whatever you can, but don't push too hard. Just keep a safe distance, because you don't know what will make someone snap. So just be there. Just be there. And just listen. There's times when someone just wants to let things out and not necessarily get your opinion.
Do that, just listen. Kana nguva iyoyo kana ari kuda kungochema, just give your shoulder kuti acheme. Kana ari kuda kurova chinhu mupe chekurova chacho nguva iyoyo. Because ndo zvinenge zvichifanira kuti zviitike. You have to trust the process also, because it's not something chokuti chinongoitika overnight. So vanhu vanobetsera vanhu vane depression, you have to be very aware. That's why everyone is not kuva aware of depression is not only for people that have gone through it. Even vasina kuti next time hauzivi kuti chii chichaitika mangwana kana kuti mangwana neighbor wako anenge ari affected. Saka kana uchiziva uri aware, you will know and recognize it for what it is. Paine nguva. And ndichifunga kudaro, actually I told you kuti ndakatomboita dzimwe 2 episodes before that nasingazivi. But I realized later on that actually my mom picked it up and ndakaita the 2nd episode because ndakaita whatever I was going through. I lost a lot of weight, and I remember ndiri munhu anofarira zvekuposta like my pictures and whatnot. But ngoyo ndakangonyarara. I was talking to my parents every day. Ndotaura namamong every day. Like I would talk to her over the phone every day, but we stay in different towns. Saka rimwe zuva manje ndakaenda neshamwari yangu samwe achibatora mapicha ndobatumira mama wakaona kuti yo zvandakaona zvisingeti. And she had also picked up kuti there was something going on with the way yandaitaura navo, it wasn't the usual me. Mama wangu vakangokwira bhazi vakanyarara vakauya kuzondiona. Ndikatoti kwakanaka, muri kuenda kwadokta chii? Vakati ndangouya zvangu kuzokuona. Vandigarisa pasi vakandibvunza what is going on mwanangu. I did not want to talk. Ndakangodzamba ndikadini ndikasiya zvakadaro. Vakati alright, kana wazova ready, just know that I'm always here to listen. I'm always here to help. Nguva iyoyo zvakazomwena ndakazonga I snapped out of it quickly. It was a minor thing. Ndakasnap out of it a month or so. So it's very important kuti munhu wese ave aware kuti there's this thing, the depression, better, and try it, tread with care when you try to engage with somebody and depressed. Okay, ko doro rinobatsira here padepression kuti ugara kwakazvidhakigwa kana uri depressed? I was hoping you would not ask that question. No, we remember we are educating people here as well, so we need to ask all questions because kuna umwe vachagara vakadhakwa ntika vachimwa doro iri in the process then vachitofunga kuti handiri kutoirapa ini depression vasingazive kuti chi maybe vari kutoirapawo kana kuti vari kutowedzera. Saka ndati rega ndibvunze mubvunzo uyu. Okay. Inini hangu personally, I went through that as well. Ndakaita time yekuti ndakatomborimwa doro, but it did not work for me. I really just wanted to numb the pain. Iyo nguva iyoyo yandati the 6 months iyoyo yandati really deep down and under. Ndakamborimwa doro. You just want to numb it. But honestly, it didn't help much because I think it was 3 times that I got drunk. Ndaishamba zvekuti kana vanhu vacho vanenge vauya kuzondibetsera episode naimwari it was bad. Like I did not have control over anything. Hazvina zvakandibetsera actually. Honestly, for me zvangu, but maybe for one zvinoshanda handizivi. I don't know. I can't speak for the next person. But for me zvangu doro harina kundibetsera chinhu. Chakandibetsera inini kutsvaga chiso chamwari, kuzviziva inini nekuaccept a situation yangu and actively helping myself to get out of there. Ndo zvakandibetsera doro harinaro kundibetsera. Not at all. All right. Because vamwe vanenge vachitoti andikanwa doro panguva yandomwa ndinombodhakwa ndichi ndombovata ndombokanganwa nhamo dzangu. Asi kati what happens paunomuka nhamo dziya dzinenge dzisina kukumirira here dzakakumirira. Ndosaka ndatirega tidii tionesane ipapapa. Because kuti doroka it might make you to forget kana kuti uunzosoti uri kufara pa 2 minutes only. Pechi 3 pacho paunomuka ka zvinenge zvakakumirira still dambudziko riya rinenge richingovepo and then what? Yeah. So have you forgive your husband? Yes, I have forgiven him. So are you on speaking terms now? Let me say we are civil. We are civil with each other. We're not chatty, but we are okay. And I think that's also something, I don't know, for vanenge vachidila nesituation like yangu yekuti it's a divorce and all that. I think zvinhu zvinobetsera kuti kuaccepta chaiko kunobetsera Sis Mel, because up until today
I still don't know. Like, I struggle to explain what happened to your marriage. Because up until today, I actually honestly do not know. Kuti chii chakanyatsosnepa, chii chakanyatsokanganisira kuti munhu azosvika pakuita that drastic decision, you know. I still don't know, because every time I try to ask him kuti ingondiudza, it's not like I'm trying kuti tidzokerane, ingondiudzawo kuti kuti maybe like sort of kutsvaga closure. So that's the other thing I had to deal with. I had to accept and just move on without the closure, and I had to forgive without even getting an apology for whatever. So I think if I had tried to apology closure, I don't know what would have happened. Because accept forgive and accept helped me to really move on with my life. Stuck in one place. And those are things that happen often. And for all I know, maybe what he was going through. At some point, he's probably depressed. Maybe, I don't know. I will not tap into that because I'm asking from me. Let me just let this be. So, no, I've forgiven him. I hold nothing against him. I have a very beautiful child with him. He's the father of my child. So I really have nothing to, I don't hold any grudges, honestly. If anything, I always say to people, I wrote one post recently in Kitty. I was addressing the issue of don't you think you gave up too quickly on your marriage? Because what I gave up was all the things that were coming with that marriage that were undesirable, that was causing me to be unhappy. That's what I let go of. And I do not regret it. If anything, I'm grateful for what I've gone through, because honestly, to be this strong and to be focused and to have a vision, certain things that I feel, some people don't even see. It's because I went through it. So it's through conviction that I've gone through this. And it also gave me a chance to say, okay, fine. Like, I honestly don't understand, Sis Mel. I don't see it. Just let go. You don't need to kill yourself over something. Just accept and don't let it go. And being by yourself as that's the honest truth. And I really am I'll forever be grateful to my parents for this lesson, because and different generation, and they have also had to take, and it's very sad, they have also had to take a lot of lashback from people, and a lot of things that they've had to endure, but they understand. I'm very blessed to have. So you are, in your case, trauma tablets, like I had to go to tablets, couldn't my depression. Is it true? That I talked to, most of them take the tablets. In enough to go, because I remember I told you from the end of therapy, they say you're supposed to do 5 and then the other data diagnostic. In I only wait for 3. Deciding that I'm going to diagnose when I go on my tablets or anything. So I did not go to I'd also heard about my side effects and whatnot. Yeah, there's a lot of those things. I cannot speak about that because I did not so Chicago. Because by that time, I felt like I was well enough to handle it. Yeah, what a story. Yo, guys, you have heard it. And it takes a brave woman, it takes a brave somebody to come pachaunga chineva 300 and something and kuzotaura nyaya yake kuti this is what I went through, guys. Depression is real, iriko inini, because of rejection that I got from my husband. I went into depression. Shokuti akasangana nasho and she had to fight this thing and kusvika ave clean, ave sezvaari nhasi. And guys, can you please check yourself iwe pachako? Depression, I believe, is as I was reading comments, it comes in different forms, right? Some vanotouya kuzopengera pafacebook apa antimaona vanenge vari depressed, haana kokupengera, opedzera shugu dzake kumunhu asingasivi, antimaona, right?
somebody anopedzera anoita depression yake opedzera mudoro handimongona umwe anoita depression yake muchikafu opedzera muchikafu sezvamanzwa kuti hanzi I would eat a lot though anga aluza weight kudhara aidya stereki but anga asakwanisa kurara antimazviona so that made her to lose weight even more antimaona so let's try and identify before we judge people patinovaona kunzoko kana panofamba kunzoko. Above all, there is a group antika as a resilient of an African woman antika black woman. Let's go and like the page. Ndichashare link yepage pano antika nekumvenge uko kuti vane depression vese antika vanofila kuti asinganzwisise kuti anayo here kana kuti hainayo anzi because these are two different things. Stress ne depression zvinhu two zvakasiyanei anomaona. So you might be stressed and think kuti no ndine depression anomaona, so that uzviongorewe pachako kuti ndiri papi andika ukaenda kugrupu ikoko ndokaunonobatsirwa, ndokaunosangana nemasurvivors, ndokaunosangana nevamwe andika vane zvakafanana nezvauri kusangana nazvo iwewe zvauri kusangana nazvo, then you'll be able to talk freely ikoko muchibatsirana because mese andika munenge mune that depression iyoyo antimazviona. So problem tinourayiwa nenyaya yekuti tinonyara vanhu, problem tinourayiwa nenyaya yejudgmental. People are too quick to judge. They judge without knowing my story. And once waguwa, you're very quick to judge because once wariguwa. Have you ever bothered to come to me and ask kuti what is the real story? Unzgo my side of the story. No, you didn't. Wango manya chitengoti akupi kwa vave depression ava anti washona and things like that. And if we go to depression ika chinhu chekuti chinonyadzisa guys. Hanzi chinobata munhu wese. Hazvina basa kuti uri munhu mutema, uri munhu muchembere, uri mwana mudiki, uri munhu akaita sei antika hazvina basa kuti reason ndei unogona kudepressika. Basa chaicho you can be depressed andimazviona. Unokwanisa kudepressika nekuti mupenyu hwako chaicho you haven't achieved your goals. Hanzi it can push you to suicide kuti zvakafanana I'm a loser in life, I will never make it in life, let me just end it all zvingopera. Yato inenge depression yato kubata yoyo because munhu ari normal hafunge pfungwa dzakadaro handimazviona. So ngatichekei guys, let's go to and like this group antika this page tinodzisa zvakawanda ikoko tiriko tichifila free kubvunza mubvunzo, tichifila free wokuti tishare nyaya antika tiri ikoko antika for in case antika you were once depressed newe kana kuti urimo mu depression right now, you want to share your story with us sezvaitwa naNetsai uyu, you are free to come to my inbox. Ndaona inbox yangu kune vanhu vari kuuya antika we can make it, and because vanhu vacho I think vakatowanda, we can make it my episodes. You come here toita zvataita kuda Netsai izvi antika then you share your story iwo uchudzawo vamwe kuti vamwe vazive. Probably umwe nyaya yake journey yake haifanani neyaNetsai, ichafanana neyako. Anobva atodzidza kuti saka ini aiwa uya wokutanga akane depression but zvasina yazofanana, uyu ndiye afanana ane yangu saka nditori nayo antimaona, and then obva wabatsirikana antimaona. So let us be very careful guys antika nenyaya yezvinhu zvatinenge tichitaura mukufamba uku, zvatinoita mukufamba uku antimaona. Tinogona kupusha vanhu kuenda kudepression chaiko kudepression chaiko zvoti munhu anosvika pakutofa antimaona. Ndo zvanangoti tichitaudzane. Chiripo here chimwe Netsai chaungada kuti ushare zvako before you drop? Netsai, hello? Hello? Is there something that you want to share before you drop? Hello? Ndachida kungoti hangu kune vese vakateerera kana kuri kuti munhu ari kuenda through depression or dealing with someone in depression, I think chakakosha kuziva kuti every case and every situation is unique to this person. Don't say because inini like for example ndambona imwe question yanga ichibvunza kuti did you have suicidal thoughts? I never had suicidal thoughts. I never wanted to die. Well, maybe because I would always look at my son and think, anyway, mwana akazvinakira uyu
Yeah. I never had suicidal thoughts. But that does not mean the next person does not have or will not have. So even the fact that I did not take any medication, it does not mean good medication I shan't. I have spoken to a lot of people that are going through depression that are taking their meds and they're actually doing fine and they're testifying that they work for them. So I think chakakosha kuziva iwewe semunhu and also to take time kuona kuti zvinokushandira ndezvipi. And you do that. The most important thing is to preserve your peace and to preserve your life. We don't want to lose lives and lose souls over depression. So just always remember that kuti ndizvo zvakakosha munhu chengetedza peace yako, chengetedza upenyu hwako. Yeah. Anyway, thank you very much, Netsai, for sharing your story with us. I will definitely share your page. And because I've seen so many ladies panapa, so many people actually, varume zvavo maybe vane that ego kuti ati godzi depression inobata munhu wese we chero varume depression iriko antimaona. So ndichashare page rako pano handika so that people can like the page and then andizosiya yangu kuti mitemo yenyu yakamira sei yekupage tichange tiriko tichiona in case zvinhu zvinogona ndiwira zviwira vanhu kaizvi hazvizikanwi. But to those who want also to join the WhatsApp group, kune WhatsApp group ririko guys handika rezve depression futi izvozvizvi handimaona kwarisire social ndere vanhu vedepression ivava handimaona. You are free also handika to come to my inbox, then I'll give you her number antika and then iyo kuedha WhatsApp group imomo, then you kana usingade Facebook, then imoenda kunoshare nyaya dzeshe muchitaurira muchibatsirana ikoko handitika guys. So thank you very much Netsai for coming here pachirongwa nekutaura nyaya yako. Tinokutenda zvikuru. It takes a brave woman, it takes somebody with courage to come pachaunga chevanhu kuzotaura kuti inini guys this is what I went through and ndaona ma comments akawanda ngashaura kuti and ndabatsirikana nitadzidza handitiwaona. So vanhu vakawanda vadzidza handitiwaona nekuda kwazvo. Maybe you have been bottling this inside for quite a long time. Maybe and what not. But look at the overwhelming, response that you got from people, and people like I could see people, putting in my crying emojis pongo chitaura nyaya yako, you see. So vanhu I can relate to masharati exactly what I'm going through, masharati exactly zvandakasangana nazvo, things like that. So waona kuti wavhurira vanhu mukana. Antuona ungade wanyara but what no take a step forward ndiende kumberi ndinotaura about this depression thing. So thank you very much for coming here and sharing your story. We hope it's going to help somebody else. It has helped a lot of people. Guys, do not sit home, do not be depressed urikumba. Find help. If you sick with you've got depression and go and find help, find people to talk to and keep your circle smaller. Antika nyaya kungoti depression mangwana wamuka waenda pa next door anoti munozaire kuti zvinhu zvakazodai mangwana waenda apa munozaire kuti zvinhu zvakazodai mangwana wasodai. So nyaya dzako chingonyora pa Facebook ngoita senge munhu asina kwana sebenzi anti mazviona izvo anti maona hanzi stop it because ma comments auchawana hasiriwo mama unogona kunge uchiexpecta unogona kuwana mama anenge ari negative anogona kuzokupusha to the edge of you committing suicide anti maona. So know your circle. Keep your circle smaller. I always say that. Keep your circle smaller because vanhu kunze kwatina kufanana tine maagenda sakasiyana. Vanhu vane maagenda sakasiyana. Umwe anenge ari musekuli yako just to see how you are living. Kuti aone kuti uri kurarama sei day by day. But mukati make she's not happy. Handika umwe anenge aripo kuti musoni ngoita fall down chete. Handimaona obva zvitora ozvifambisa and that can push you to that suicide that turns out kune vanhu vakazviuraya vane 101 years handimaona. So we thank God kuti at least she managed to beat this thing. Netsai, she managed to dust up herself akati no, I'm not gonna be in this thing depression because ndasiyana nemurume, I'll dust myself up ndoenda mberi life yangu handimaona. And she has moved on with her life handimaona. So thank you very much Netsai, thank you very much. I really appreciate. All right, Sis Melly, thank you so much for this platform.
and for also giving me a chance at Tindi Tauro, and keep doing this also for other people. Yeah. Thank you so much. Thank you very much, my sister. Bye. Right. So musararamire vanhu guys, musararamire, don't live your lives for people guys. Handika kuti ndotya kuti ndoonekwa ndikataura nyaya yangu ndinozodai chitsvaga munhu kutaura naye inini guys. Ask me ini pano, you ask me pano. I know a lot. I speak to so many people vandisingazive. I think ndiyo depression yacho nandasingaziviwo indaitofunga kuti naye Mwari. At one point I questioned myself ndikati naye Mwari, ko chipo rudziko chamakandipa ichi chekuti munhu anondifonera even at 12 na A1 AM ndakarara achindimutsa nefoni. Remember kuti unenge uine mudikani wako murume wako azvi understand now. Anomaona munhu uyo ari kunze kwenyika musati mambosangana makasangana Facebook apa. Muna Sis Melly, do you have time to talk? Please ndokumbura munzwe nyaya yangu au handizive akandona pa Facebook. Handika ndongoteerera iwe because I'm a very patient somebody. Ndoteerera iwe achitaura nyaya yake handimazviona ndanzwa zvakawanda guys. Ndaona zvakawanda. Ndakambotanga chikweshena God kuti but God why me? Why me? Am I the only one anongoda kuteerera nyaya dzevanhu? And handinawo ndobhadharisa kana senti, handibhadharisi munhu, handidii, handimaona. Ndinenge ndangoteerera ndonzi munhu mototi saka ndidii apa ina ndisi kutoziva situation yake iyi inoda kuhandliwa sei, handisi kutomboziva, handimaona. Ari kutsvaga advice kwandiri, handimaona. Ndopesa ndangoti Mwari kuitira kuti njere dzenyu uchenjeri hwenyu upinde mandirika ndibatsire munhu uyu. I now take it upon myself kuti I'll track that person every day. I'll check up on that person to say kuti wamuka sei, saka ukazodii paya, zvitakaita zvakashanda here, zvaizvo ndakati uite zvakashanda here. Handimaona. Ndakambosvika pakuchibvunza mubvunzo iwoyo, handimaona. But ndadzidza nhasi guys, I've learned kuti no guys, vanhu vanenge vachitori depressed. Depression iya munhu anenge asina munhu wekutaura naye, especially zvikurukuru vari kunze kwenyika. Handimaona. Handizivi kuti ndini per-day ndinoreceiva makozi mangani inini personally pano. Handizivi kuti ndinoreceiva makozi mangani. Sis Melly ndokumbira kutaura nemi ndinonzwa dzimwe nyaya dzekuti dzakakomba dzekuti dai ndaiti bvu kudzitaura paFacebook kana dai ndaive neguwa rairi kuti ndinodzifambisa kuti ndine rekodha vanhu guys kutaura chokwadi dai ndine handizivi ndine pane mutinhira paFacebook but it's not in my DNA kurekodha munhu. Handimaona. It's not in my DNA inini personally to record somebody auya nedambudziko rake, and it's not in my DNA kuti chandaudzwa nemunhu ndichiudze the next person, right? Because wandifonera inini you have trusted me, handichika chachina kunzi hide me and post kugroup aiwa chance Sis Melly can I talk to you, handimazviona. So ndakatongosvigamuchira kuti Mwari ndo pamakantondisawo ipapa, handichimaona kungoti vanhu vandisingazivi vava. I've made friends, I've made sisters, I've made cousins, I've made younger sisters paFacebook up nenyaya yekutaura. Vamwe vacho in the process avo mabatsirana madi unotozovaonawo kune vamaposti vachitokushaudhawo, handimaona, vasingazive kuti uripo. Handiona wongoti ende Mwari zvakangooma hazvina hazvo basa. Mwari ndimunoziva ini pangu ndakasakura ndakazuza, handimaona. Asi wakamira naye munhu uyu aitokufonera siku nesikati achikushaudha, achikuudza nhamo dzake, handiona, uchimira naye uchishandisa airtime yako uchifona, handimaona. So depression inenge ichidaro guys. Saka zvinhu zvatiri kuona zviri kuitika ino masocial media, I think people are depressed, but because hatina vanhu vekutaura navo, handimaona. Vari kudiaspora anenge asina hama ari ega ikoko, hama dzemazuva ano ukati udziudze handika dzotofara dzikokusimudzira mhepo kuti akaura uyu ndiye munhu anonzi hanya, handiwazviona hakusisina. You end up opting for somebody wasingazivi, handimaona, kuti utaure naye dambudziko rake. Indozviziva. Chifuva changu chakatakura ameno kuti ndingati chii, chakatakura nyaya dzekuti ameno nyaya dzakatakura nyaya dzinokomba dzakarema dziri pamunhu wani, dzakarema dziri pamunhu wani apa pandiri ndichona ndakadai ndichifamba ini, handimaona. Ndakatakura zvakakomba zvevanhu, handimaona. Mungazoona vamwe vanhu vachitaura kuti Sis Melly, we love Sis Melly, and watinoti konzi maasilika aya, mabhutulika Sis Melly aya. Hapana ubhutulika mufunge, hapana kana asilika. Munhu yeye sometimes andoziva kuti gore rakapera chako ndakavafonera mai vava, handimaona, ndikataura navo zvinhu zvangu zvakakomba, vakandiudzawo mashoko avakandiudza, handinambozviwa kana one day zvichibuda kana panext door, handichimaona. Ndo vamwe vevanhu vaunoona kuti
kunonzi kwai kwatukwa Sis Melly kana kuti vanzi vadai ndo unoenda vachinda kunomira ikoko chinotaura kuti imi tikutaura munhu wani here katotaura munhu akasiyana hanti mazviona because vanozati vakambopfuura nekunoko chandanzi tiri kuudzai Sis Melly please help me ndikoko zvinongofa zvakalota hanimaona to the point yekuti sometimes my husband akasvapa kuti veduwe foni yako ina ndikurambidzi kuita zvinhu zvacho zveFacebook izvozvi but kana ndiripo I need your time ndoti manje ndidii ndoignore here munhu achifona ko kana munhu achifona right izvozvi muzati handingatauri nyaya dzevanhu hangu pano handika ndinombotiziva mamakozi ekuti manenge achitoti izvo zviri Sis Melly kuti achondithreatena inini mukasadavira foni yangu izvo saka mukasati get back to me Sis Melly mangwana ndofuma ndakafa handimaona ndofuma ndakazviuraya ndakutomanikidzwa kunonga foni kuti chero usina airtime utokoreta airtime mufoni kuti chii kwakanaka here apa munhu automuzivi mai mwana handimaona so ndakati zongozvigamuchira neyakasvika pakuzongozvigamuchira kuti no zvinhu zvingori pauri handimaona so depression iyo imwe inenge ichidaro guys kana munhu achinge ane nyaya yake guys learn to listen handika usati wamhanya kujaja timboteerera unzoti ada kukudza kuti chii handika teerera nyaya yake uiweye unzoti munhu arikuda kukutaurira kuti chii pamwe munhu that person has been drove to a suicide, she's now on a suicide point handika and atoona kutoti no rikandende kuna Noma handika maybe Noma can tell me something kuti chingandibatsira handika and you're not available kana to have ignored the person to the point yekuti unasvika pangoti vanhu vese ndo rejection atitaura yaya vanhu vese vari kundirejecta anobva atofila kuti ndarejectwa even yona asingandizivi rega ndingozviuraya then mungana tichimukanzi ninge akafa ninge akazviuraya kati ninge ana mapirisi ninge akazvikanda motikari ninge akadai so anti maona let's learn to listen guys to people guys antika instead of turning this Facebook yekuti tiite zvokuti vanhu vaite zvokubasora kuchitirana malive ekushaudhana antika you can make antika good use of Facebook and help somebody antika I've been there done that antika kuti I was sometimes at some point ndakamboitawo overexcited to the extent yekuti ndakarasa hunhu zvokuti ndaiti ndikabaya live button ndaituka kutukirira chaiko handimaona kutuka kutya vanhu kutoti tinotya isu kuti tinozo handimaona but at some point it just took people vakati no I don't think this is who she is inini kana chinotukwa I'm going to her inbox I'll talk to her and vakauya kuinbox wangu kati Sis Melly do you want to become this are you really like this ndo zvamuri here izvi can you please sit down and introspect and also my husband angasingazizvi asi munhu weFacebook but when somebody showed him zvinhu zvese zvaiitika zvaiswa kune na YouTube he came akanditi is this the wife that I married ndiwe here ukandaona kuYouTube uchitaura zvinhu zvakadai what has turned into this delete that Facebook handimaona or else ndiri kupa mukana wekuti uende unotamba nevamwe hanzi isa nhamba timbofona ndine battery let me check okay the battery is there right vari kuda kufona ndandati kana umwe aine nyaya yake maybe kana sayezo or whatever kana ani then maybe tachagona kuzoita show newe wongozoya wakamirira iri show yakanangana newe but if you want to call the number to call is 071 01 01 707 071 musakangana kuisa kode South Africa nditika 071 01 01 707 ndikaipina nekuda kwekuti mazana dzichapiniki munogona kusaiona 071 01 01 70 vari kuda kufona vari kutokumbirawo nhamba yekufona nhamba ndakupai you can call antika tinzwe nyaya yenyu battery riripo nachifunga kuti battery pamwe rapera battery riripo refoni iyi you can call kana uchida kutaurawo nyaya yako une something to add tisavharire munhu panze une something to add une something to subtract antika une query une something chauri kuti aiwa ndiwirirani zvaataura paya you are allowed as well antika iplatform yemunhu wese antika you can call andimaona sure ndakagara pasi ndikazvibvunza ndikati asi muromo yoyo wangu uri kuenda kunooshipa kuchechi nesunday yoyo chinoti Mwari makanaka Jehovha ndichitaura netivi ndichinamata ndio muromo here uyu wakutaura zvinhu zvakadai uyu ndakazvibvunza ndoga ndikati ndio muromo here uri kudai uyu chichaitika azi Satan rapa Facebook mweya rapa Facebook Satan rapa Facebook rakana tende mandiri anomaona ndako mazana I'm busy minding my own tools ndio jambo wale zvakawanda
ndisingatombozvioni zvabva nekupi zvane nekupi tizongona dzave nyaya dzokungotenderera mhino dzabuda nekupi anomaona ndofunga like recently nezuro cheche makaona voice note yakatenderera antika inyaya ndisingambovhira ndakataura dena ndiri bomu ndakabudisa nyaya kudhara nyaya yamuri kuona yakaitika nezuro yamai yanzi mai ani mai kuda haina kuitika nezuro iya guys ndofunga pane voice note ramakanzwa vachitotaura kuti aiwa Sis Melly, I'm not defending myself chichichichi inyaya ndakadhila nayo kudhara handisi kuziva kuti akailikisa ndiani handimaona it should be maybe muridzi wemurume ndiye akalikisa nyaya or I don't know what happened kuti nyaya ilike because nyaya yakauya kwandiri kuseri ndakaitamba kuseri and I kept quiet ndikangozvinyarara ndikangotaurana ndikati no this is wrong zvawakaita tikangotsiurana zvikapera ndikati maregeregereranai tikatoita 3-way call handika akanga ararirwa nemurume namai kudacho and everything. I was the person who was involved munyaya iya ndofunga voice note makarinzwa handika Sis Melly aiwa I'm not justifying nandisingazivi kuti baba nyaya haisi yanezuro yazobuda nhasi inyaya yakudhara but ndakati chamusika nezuro zveyadzoka yakutenderera ndakuisendekwa nemwe munhu kwatsapati nemwari kunyaya yabvepi handimona chinzwa yabuda nekuwhatsapp group revarume hamunoti yazofamba sei inyaya ndakaziva kudhara handi munoti nyaya dzimwe dzosangana dzakadii handi munozviona tosangana nyaya dzimwe dzakawanda dzandosangana but handitodzitori kudzinisa kufacebook handitodzitori kunanadzo kufacebook handichimaona nyaya yazuro voice note makarinzwa ranezuro riya chiti Sis Melly I'm not justifying myself aiwa ndandisingazivi baba nemurume chichi ndakaipedza nayo kudhara nyaya iya handimona ndikavagadzirisa vanhu vaya handimona though it was yanga yakaoma nyaya yacho it was difficult, it was very hard yanga yakati nyaya yakaoma yevanhu vaya vakadzi vaya because pakaita betrayal yakaitika paya handimona but zvanga zvakaoma but because they trusted me handika ndikaona semukadziwo I saw no point of bringing the nyaya kupi kufacebook ndikati allow me kuti tidzame kutaura ndite reach out ndipe nhamba vakandipa nhamba ndikaita reach out kune third party tikaita kagrupu kedu tikataura antimaona zvikapera ikoko so I think maybe pakuregererana apa pane umwe akati ndakuregerera maybe asina kuregerera mumwe especially ava vakarwadziswa ava ndofunga ndo vakangopawo friend kana umwe munhu handimaona ndiye anove akazodi zvakalika mino kwazviri kunzi zvakabuda nekugrupu revarume kuzosvika zvifambe haisi nyaya yanhasi inyaya inotora ne2-3 weeks yaitika handimaona haisi nyaya iko zvino handimaona so yeah yeso I used to calling number ndakupai guys 071 01 01 704 the number to call 071 01 01 704 the number to call antimaona so kana uine nyaya yako antika kana uine you feel kuti you've got a story yauri kuda kutaura antika kushare nevamwe vanhu inobatsira umwe munhu antika chingave chirwere antika chingave chii ingave nyaya yako cheche yakakurwadza kana betrayal kana anything antika kana kusawirirana kwako cheko kakaita kana whatever nyaya yakaitika mukati muupenyu hwako yaunofila kuti you want to share with people antika guys you just come to my inbox Sis Melly ndoda kupindawo paslot ndine nyaya yangu yakadai so then we just fit in tokufita we just fit you in tokufita in antika then tounza show pano utaura nyaya yako antika cheaters vaya vanochita vakahura vari pavarume ndikati kuhura maybe it sounds rude vanochita vari pavarume kana kuti vakachita vari pavarume andi maepisodes edu achiri kuenderera mberi antika come to my inbox we don't have to show your face antika you just call wongotaura nyaya yako vanhu vonzwa varume vacho voziva the reason why vakadzi vari kuchita handiona so that vagadzirise handitiona not to say kuti tiri kuti vakadzi ngavahure aiwa no tiri kuti bring your story antika your story no matter how lame it is no matter how disgusting people might say kuti it is handiona it has an impact on somebody else bring it to me antika tounza pano seshow we talk about it antika umwe munhu anobatsirikana nayo woya woshiya nyaya yako pano antika kune vakawanda vamwe vakutoti right now havaonani nehama dzavo handimaona havaona nehama vakaenda kun'anga vakaudzwa kuti uri kuroyewa antika bring in your story uya nenyaya yako
tinzwe antika unowana futi mazano muvanhu mumacomments umu unowana umwe anorelate to your story mumacomments imomo handimaona kune vakawanda right now vasingasataudzani vasingataudzana namai vavo che vakunya kuvatumbura because of zvakasiyana siyana handiona bring your story uya nenyaya yacho handika ubatsire umwe munhu pano uya titaure nyaya iyi uya itaurike handika whether inyaya iri sedi inyaya inosekesa inyaya inosiririsa hapana nyaya tinoti iyi nyaya haiti uya ine nyaya dzachona dzese ti usheye nevamwe umwe munhu anobatsirikana kuda une mwana nechirwere tauda kufila kudza vanhu kuti vedu indine mwana nechirwere chakadai handika look out for these signs pamwe wakambopinda madrugs chaiwo ukaita madrugs chaiwo kuita junkie inonzi junkie yayo handimaona ukazoita clinic kana kuti uchirimo handiona you want to share your journey handika nevanhu this is the platform andi tinotaura zvinoitika mukati memapenyu evanhu every day you come here you share your story vanhu vakateerera antika and then we sympathize with you antika kana uchidawo kuti uda kubatsirwa nekutsvaga hembe once the number is not going through it does zezo waisa here 0027 isa 0027 waisa 71 waisa 71 0027 anti 710101707 hanzi vedu we vari kuamerica how do you call international on a monthly plan I want to call 071 010 1701 yangozoita ma00 akawanda namba ndofunga yakuconfuse somewhere but inopinda area code 0027 0027 woti wobva wabvisa 0 kutanga unongoti 0027 woti 71 01 01 707 animaona so you can call guys kana mchida kufona ngatifonei ndikaonawo paitawo 4 minutes pasina kufona then I'm closing the show then kana uine nyaya yako togona kuzoiunza kana mangwana iri yakanangana newe andiona iri show yako yakanangana newe chitaurawo nyaya yako anditika tichingodaro anditimaona so uyai nenyaya guys hakuna nyaya inonzi iyi kana tikudii anditi kune vamwe vakazvarwa nezvirwere vanototya kana kuzvitaura this is the platform pano ukatotukwa totokubloka munhu autukwe pano hapatotukwe munhu totokubloka pano hatibloki munotukana kumvenge ndokunotukana pano uya nenyaya yako utaura tini guys ndakatozvarwa ndakadai ndozvandiri kusangana nazvo izvi anomaona kana kuti nditori healthy ndikurarama so uyaudzidzise vamwe vanhu come and educate other people antimaona vamwe nediabetes chaiyo anomaona come and teach people about diabetes they don't know about diabetes pamwe you beat cancer anomaona kana kuti unotori necancer yacho uri kunzi unayo andiona come and teach people antika about it because une experience nazvo vanhu vazive andimaona you wouldn't want to take you to go down with so many people anditika we are come and share your story wakarwadziswa somebody else come to us we come to me share your story with us ndakarwadziswa ndoshare nyaya yangu guys ndakarwadziswa antika ndoda kutaura nyaya yangu then you talk nyaya yako vanhu voziva anditika so yeah guys kana pasina vari kufona Hazel tinotenda I think you have been trying to call haisi kupinda kana isina kupinda that means ndine show newe mangwana Hazel ndinotenda ndine show newe mangwana you can get me ku inbox on my usual number yaunoziva iyo iyi and kana ku messenger kwangu then we to organize a show then tomorrow to ya zvakare nenyaya yako wakazvimiririra iri show yako tisa mixe nyaya anditika kuti vanhu vanyatsonzwisisa anditiwaona so yeah guys and this app number is not showing on WhatsApp okay yezo ngatiche so after this I'll come uyakuwa messenger kwangu yezo ndinotenda uyaku messenger kwangu then ondipa yako ndokuningirira ku app ndokusendera message ku app antika and then we schedule a show yako mangwana iwewe antika right
guys gadzirai we've got a show handika iri kuuya chivanhu tina pastor vari kuuya panapa chivanhu versus chikristu so tine vanhu vane micheka yavo vanoita zvechivanhu vachange vari pano pashow napasta vechikristu vachauyawo vachiva vakamirirawo chikristu chavo so kana kuri kuti Hezeli andibata nhasi takaita show yake mangwana maybe yechivanhu we can do it on Saturday manheru handimaona topinda naye Saturday manheru handimaona tine vanhu vechivanhu vanoita zvekurapa nechivanhu handika yapinda iyi ehe pane munhu afona apa iyi namba iri kupinda 1 uri kuti haisi kupinda 1 yapinda namba ishi namba yapinda iyi Noma K, I think we'll put it to on Saturday. Saturday, I think is the best. I think Saturday is the best. I think Saturday is gonna be the best. Auntie Maona. Okay, Angachidake, I'm going to thank you, Sis Melly, for the show. Okay. Okay. Angachidake, try a number. All right. So, yeah. I think Saturday ndo patinogona kuita that show yoyo antimaona vanhu vouya monzwawo vechivanhu vakamira chivanhu chakaipa here neni kana chakanaka chiri kwere kana chiko bhebhe riri kwere rinotibatsira here kana tatibatsiri riri kwere kana takuna tichanzwa naivo avarika isi state tirimo makomenzi nemiwo you are allowed to air of views you are allowed to kutaura zvamunofunga antimazviona you are allowed kutaura zvamunofunga antimaona you are allowed kutaura zvamunofunga mese kutaura kuti aiwa inini zvikiri zvondifambira ini zvechivanhu zvondifambira antika show yedu chindirira mberi andimaona so yeah guys I love you all guys take care of yourselves guys morara munyasha kune vari kuswera moswera munyasha kune vari kumuka momuka zvakare murudo rwaJehovha antika moitirwa zvakanaka anditika ndinokutendai nekuramba muchiya panapa rambai muchisupporta guys keep on bringing your friends don't forget to subscribe antika ku YouTube kwakanzi pane channel yakanzi Sis Melly's diaries antika ku YouTube just type Sis Melly's diaries inobuda antika mongono subscribe awo ikoko antimaona mongono subscribe awo ikoko anditi maona pane munhu azenda message ndakaindoona message kuti kudi alright mongono subscribe awo ikoko antika it's just a way of supporting thank you Manu thank you very much antika kungoendawo ku YouTube wongonotsvagawo pakanzi Sis Melly wongono like antika wongono subscribe wongono like awo antiwaona so yeah guys musakanganwewo antika kungoenda ku YouTube you just type Sis Melly's diaries anditi wongonodiwo wongono subscribe awo ikoko antimaona it's just a way of supporting one another and tichingodaro andichimazviona so yeah guys thank you very much ngatisangane zvakare muchikamu chinotevera chikamu chamangwana andika tine ari kuuya mumwe anditika nenyaya yake I hope tichaiti episode number 2 anditika so depression or whatever handisi kuziva nyaya yake kuti yakamira sei saka ndichainzwa kuinbox ndaiona zvangu macomments handichataure mazita ndaona macomments so tobatana mangwana guys bless you I love you all take care of yourselves